Mukomana shimuri sei zvenyu, please post my story makavika uchitupa changu. Ininiwo ndiri murume vezvikare ndine makore 41 years ekuberekwa. Ndainge ndichimboitawo zvekugadzira fertilizer yefake. Ndakasvika pakuvaka musha wangu nekuda kwefertilizer iyoyo yandainge ndichitengesa. Taitoigadzira iri yefake tichitengesera varimi vanenge vabva kumamisha. Ndakazadza danga nemombe zvipfuwo pamusha zvainge zvakawanda, but iko zvino ndava ne10 years ndichirwara. Gumbo rangu rakastroka. Mari yandainge ndimbori nayo ichiripo zvayo, but haisisina kuwanda. Ndingangoti mari yangu yose yava kuperera kun'anga mushure mekunge ndatukwa nevamwe gogo avo vatakatengesera masaga 10 efertilizer. Saka takati tavatengesera kudaro, ndopavakazoenda kumusha kwavo vakanoshandisa fertilizer iyoyo, zvirimwa zvavo zvikatsva zvose. Nyaya yangu yakatangira apo pandainge ndichiri kuSouth Africa. Ndakamboshandira mumwe muPakistani. MuPakistani uyu wandainge ndichishandira iye aiita zvekugadzira majiki aya efake, but anenge ari mumapackaging echokwadi, wotofungidzira kuti awa majiki echokwadi but ari efake, kusanganisira nedoro tainge tichizvigadzira pafactory pake. Saka ndakadzidza chidzidzo chikuru kwazvo kuti kana uchida kukasika waita mari hunge watogadzira maproducts avo anenge ari maproducts efake. Saka ndakazoodha mishini kuburikidza naye ikabva kuPakistan, ndokubva tachizonotora mushini kuTanzania. Wainge uri mushini wekuti tinge tichigadzira zvimwe zvandinototya kukuudzai nekuti ndinokwanisa kuzokaruka ndava kutotsvakwa nemapurisa. Saka ndava muzimu ndakabva ndachizoita lake rekuti ndakatanga kufambidzana nomumwe mukadzi uyo ainge aine brother yake uyo ainge achishanda kune imwe kambani yandisingatauri zvangu nezita, inoita zvekugadzira nekutengesa fertilizer. Saka ndakabva ndachizowana mukana wekuti akanondibira file iro rataishandisa pakuzoprinta. Akanditumidzira PDF file racho iroro, tikabva tachizoriisa mukombiyuta. Haigara muUSB. MuUSB yacho ndaisagara ndinayo pose pandinenge ndiri. Taingoburitsa chete USB racho iroro kana iri nguva yekuti tinenge tava kuda kuita packaging. Pamba patainge tiine kafactory kedu katainge takavhura kefake, painge paine zvimotikari zvainge zviripo. Saka mune chimwe chimotikari chainge chiri chiPeugeot ndo mainge muine spare wheel. Taipota tichitovhura spare wheel iroro tobva tatora USB, nekuti kana ukabatwa uine kana PDF iro rinogadzirisa racho mari, kana vaya vanoita zvekugadzira malicense efake, ukabatwa uine kopi yacho yekuti unoshandisa kuedita uchiita sei, unotaura kwaunenge wakaiwana, because zvinhu izvozvo hazvitotendedzwe kuti zvinge zvichizowanikwa muvanhu. Saka taitogara takachengeta USB takaribandisa kuti kana tikangobatwa tinongobatirwa kugadzira feki dzedu idzodzo. Zvataiita mukoma ndezvekudai, taitotora kana ivhu chairo then tobva tachizosanganisa nemacrushed stones, tozanganisa nemunyu, then tobva tachizodira dye kuita macrystals zvekuti unotofungidzira kuti isimende. Taisanganisa nedye yewhite, then izvi zvaizoita sekunge fertilizer yedu inenge itori compound D. Taizvitengesa zvinhu izvi mumashopu. Ndakagumisidzira ndatova nezvimashopu zvangu kumbare uko kwataiita zvekutengesa fertilizer yefake, and taitengesa nemutengo wakachipa kudarika muzvitoro. Varimi vaitomhanyira kwatiri vachiti ndiwe munhu ari kutipa chaizvo. Taipinda zvekare mumaresettlement areas tichinotengesa fertilizer yedu, ende taiti kana tikaenda kwatinenge taenda kunotengesa fertilizer taisazodzokerako in a very long time. Taizoti kana todzokerako taikwanisa kutuma vamwe vanhu vaine imwewo mhando yefertilizer in packaging but iri same. Ndakaita mari yakawanda, ndikaita vashandi vakawandisa, ndikatenga motikari, ndikavaka imba yangu,
ndichidya ziya revanhu avo vainge vachishanda nesimba muminda yavo. Asi handina kuzombotora nguva yakareba ndisati ndaona kutuka kunoita Mwari. Saka pane pamwe apo pakazouya varimi vakawanda vachida kutenga fertilizer mwaka wekurima. Saka vasati vaisa muminda fertilizer yavo, ndinoyoka umwe muchembere uyo akauya akandiudza kuti ainge aine bindu rake rakakura raainge achida kurima zvemwaka iwoyo. Akati ari kuda kushandisa mari yake yose yainge iri yepensheni nekuti ainge akarwa hondo. Akati ndine mari dzangu idzo dzakabuda mushure mekunge vabva kuhondo akashandira imwe kambani, saka yainge yaburitsa mari yepensheni. Saka aida kutenga masaga ake 10 kubva kushopu kwangu. Ndakamutengesera ndiri inini personally. Akati mune shuwa kuti fertilizer yenyu ndiyo chaiyo inoita zvandinoda? Ndokubva ndati hongu. Mushure mekunge ndamutengesera, panzvimbo pekuti chibage chake chinge chichisvibira chakatanga kuita yellow, ivhu rainge riine munyu rakabva rakonzeresa kuti midzi yezvirimwa zvake zvose zvinge zvichitsva. Pose apo pavakaisa fertilizer, munyu uya wakatanga kudzika muvhu uchinoomesa midzi. Minda yavo yaisiva pagohwo rakawanda. Ipapo hapana kana chakambobuda. Saka vakabva vachizouya kushopu kwangu vakandiwana ndiri kukushopu. Vakachema vakati, mwanangu, munda wangu wose, zvirimwa zvangu zvose zvakapera kufa. Iniwo ndakabva ndati mozodzoka tichaona kuti toita sei. Ndainge ndafunga kuti ndinge ndichienda kunotenga original fertilizer, but zvinhu zvangu hazvina kuzofamba zvakanaka. Ndakabva ndangosiyana nazvo. Saka nekufamba kwenguva ndopandakatanga kubatwa nechiveve kugumbo rangu rekuleft. Ndichibatwa nechiveve kudaro, ndaisatoziva kuti ndakagadzirwa nagogovaya. Izvi zvakazoitika after makore nemakore. Ndainge ndatokanganwawo nezvavo. Saka ndakazoenda kun'anga. Pane imwe n'anga yeMubare uyo akanditi, iwe gumbo rako rauri kuti unongogara uchingonzwa kungotsva uye zvekare nekubatwa nechiveve, wadi wamboti tinge tichienda tose kuMount Darwin. Ndine umwe bhururu wangu uyo ari kuita bhira pamusha pake. Saka kana tikaenda tose unokwanisa kuzongosangana neumwe munhu akakushopera pabhira ipapo, zvako zvikaita right, because ainge amboedza mukadzi iyeye kuti ange achiendepa maherbs akasiyana siyana, but hapana chainge chichimbochinja. Saka ndakabva ndati hapana chakaipa. Ndokubva tachizoenda kuMount Darwin. Takati tiripo pabhira ndopakabva pachizotaurwa zita rekuti gogo vatadiwa. Ende pavakadzoka vainge vaine muzukuru kwavo uyo wavakati anonzi Tadiwa. Pavakauya vachindiudza kuti munda wavo zvirimwa zvavo zvainge zvakatsva zvose. Ndokubva ndarangarira ndikati hongu, munhu anonzi gogo vatadiwa ndinomuziva. Ndikabvunzwa kuti chainge chiri chii changu. Ndikavaudza kuti ndainge ndakamutengesera masaga 10 awo ainge aine fertilizer yainge yakazara nemunyu. Vakabva vati ya, munhu iyeye ndiye ari kukugadzira. Pasina kumbotora nguva mushure mekunge ndapiwa mishonga yandaipota ndichigeza nayo, motikari yandainge ndakabva mukutenga yakaita accident isinganzwisisiki. Ndopandakabva ndachizokuvara ndikabva ndachizoendeswa kuchipatara. Kubva ipapo kusvika pari nhasi gumbo rangu rakastroka. Ndakangomuka ndisingachakwanisi kunzwa kuti ndine gumbo. Like kana uri munhu usina kustroka unokwanisa kutofila kuti gumbo rangu iri, but kana wastroka unenge usingacharinzwi kuti une gumbo rauinaro pamutumbi wako. Ndozvandinonzwa izvozvo. Saka ndava kungoshandisawo wheelchair. Ndinongogara ndakadaro kunyange zvangu ndiine mari, but upenyu hwandiri kurarama hahusi upenyu hunonakidza zvachose kuti ndike ndichinzi ndadya. Ndinotoda munhu anondibikira, kugeza zvose handina chandichakwanisa kuzviitira. Kana motikari dzandakatenga dzinotofamba nevamwe vanhu vanondishandira, ndivo vandinotuma kuti chienda kushopu yedu yekwakati munge muchinocheka kuti zvinhu zviri kufamba zvakanaka here. Nyaya yazondiunza pano
ndigere muwheelchair kudai, ndoita sei? Ndoenda here kune imwe n'anga yechiZambian. Murume uyu ndinomunzwisisa ari kuti gumbo rangu rinokwanisa kuzoshanda zvekare, but pane chivanhu icho chiri kufanira kuti chinge chichizoitwa. Pandisiri kuwirirana naye ndepekuti ari kuti tinofanira kuti tinge tichidzosera chivi kwachakabva. Ndakamubvunza ndikati, nhai ndiudzei, kana muchiti tinofanira kuti tinge tichidzosera chivi kwachakabva, muri kuzama kureva kuti kudii? Akati iye chinodzokera kumunhu uyo akaita kuti unge uchizoremara. Ndikati asi handiti ndini ndakatanga nazvo here? Vakati pari zvino ndikuda kuti unge uchingopora muzukuru, hanzi zvichaenda pavazukuru vavo gogo ivavo vekundiitira mhiko dzekuti ndinge ndichizoremara nekuda kwezvakaitika many years ago. Ndokusaka ndauya pano. Mukoma, munozvionawo sei? Hakusi kunzi ndinenge ndawedzera here kuita utsinye. When you post my story muzondisivisa, ndinenge ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma nazvo veduwe, hanzi ndodzosera here chivi kwachakabva, ini ndirini ndakatanga nechivi chacho. Hanzi tinogadzira fertilizer yefake. Zvakaoma. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukomana chimuri sei zvenyu? Please post my story makavika kuchitupa changu. Ininiwo ndakauraya murume wangu musoja abva kuhondo yekuDRC iya yakamboitika. Ndainge ndaita musikanzwa. Inzwaiwo nyaya yangu zvezere. Zita rangu muchandeti Maichipo, not my real name. Ndainge ndiine murume wangu. Murume wangu uyu ndichangovati Captain Moyo. Vakashayika baba vainge vaine rudo kwazvo kwandiri nehama dzangu. Saka ndemumwe wevakaenda kuCongo kunorwa hondo. Saka ndakasara ndiri ndega. Ndainge ndichigara kwedu, ndichangoti kuCranbourne Barracks. Mwedzi yakapfuura murume wangu asiri kuuya kumba. Saka ndaingotiwo pano nepapo ndoverengawo tsamba dzake dzaainge achinditumidzira. Saka ndakazobatwa nekusuwa kwakanyanyisa. Kusurikirwa ikoko kwakandibata mukomanashi. Ndainge ndiine mubatsiri wangu uyo ainge ari gardener wangu wandichati Bigi. Bigi ainge ari mukomana wechidiki. Nekuda kwekuti ndainge ndisina muvarayidzi, ndakabva ndatanga kudanana naBigi uyu. Ndainge ndava kutogara naye mumba memurume wangu. Ndichati muna 2001 ndakabva ndabatirawo pamuviri. Ndakabva ndavhunduka Captain Moyo pavakadzoka vachibva kuDRC. Ndinorangarira zuva iroro handifi ndakarikanganwa. Wainge uri musi wechina, huri usiku. Paakadzoka murume wangu akauya, ndakanyepedzera sekunge ndainge ndafara, but hana yangu yakatanga kurova zvekuti ndakaita sekunge ndichaita miscarriage. I started even bleeding nekuda kwekurohwa nehana, because zvinhu zvandainge ndisina kana kumbogara. Ndakatarisira kuti vainge vachazodzoka. Ini mupfungwa dzangu ndaitiwo ainge achazofira kuhondo ikoko. Mushure memavhiki maviri akazviona, akandibvunza nehasha akati, nhaiwe Maichipo, ko sei watova nepamuviri pakura kudai? Ndakabva ndatanga kunyepa ndikati, inhumbu yako? Akati hakuna zvinhu zvakadaro. Aiziva mamilitary tactics ose. Akandirova ndikataura chokwadi. Vakadaidza Bigi vakamurova kusvika ataurawo chokwadi. Bigi akatiza usiku ihwohwo ndokurekedza kudzoka. Saka vakabva vati kwandiri, mangwana ndiri kukuuraya, ndozviurayawo inini nekuti wandinyadzisa. But inyaya yainge ichingori mubedroom medu. Kutya rufu kwakandituma kuti ndinge ndichizoita zvisina kunaka. Ndakamhanya kune imwe n'anga yaigara pedyo nesu. Saka ndakamuudza kuti ndichaurawa ini, murume wangu ari kuda kundiuraya. Iyi in'anga yandainge ndagara ndichiwirirana nayo. N'anga yakandipa maconditions. Ikati, Maichipo, kubva kudhara ndichiti ndinokuda, nhasi ndazokuwana. Saka kana ndikakubatsira unofanira kuzofambidzana neni. Ndikabva ndati hongo, hapana chakaipa. N'anga iyi yakabva yachizondipa
umwe mushonga uyo wandakanzi ndaifanira kuti ndige ndichizoisa mutii yake mangwanani achafa nechirwere chemwoyo pasina achaziva kuti mishonga. Zuva rakatevera ndakamukira makuseni ndikaklina mumba mangu, iye ainge achingoridza tsamwa pose paaindiona. Ndakabva ndati ndakubikirai tii, ndakabva ndachizoisa mushonga uya mutii. Vakanwa apa vainditarisa neziso rekutoda kutondirova. Mushure memaminitsi mashoma vakabata chipfuva vakadonha pasi. Ndakavabvunza kuti dambudziko rainge riri rei. Vakandiudza kuti vainge vaine stress isingaiti. Vakati zvimwe kuda maybe pane zvandiri kufunga zvava kundikanganisa nezvose izvi zvandasangana nazvo. Ndatova nedambudziko ini, chipfuva changu chiri kubaya baya. Akatanga kuridza mhere akati, mai Chipo, danai vavakidzani vange vachiuya kuzozviona kuti ndarwara. Ndakabva ndati uyai handei kubedroom. Ndokubva ndaenda kubedroom ndikanomukira mubedroom. Ndokubva ndamunyepera kuti ndainge ndichienda kunodaidza vavakidzani. Hakuna kure kwandakamboenda, ndakangobuda panze ndokubva ndatenderera ndikapota nemadziro. Ndokubva ndaenda kuseri kwemba kwainge kuine bedroom, uko kwainge kuine windo remubedroom. Ndokubva ndatanga kudongorera nepakona repawindo. Ndakamuona murume wangu achitambudzika, achifamba akabata chipfuva chake achizama kuvhura dhoo, but dhoo rainge rakakiyiwa. Akazongoti pu pasi ndokubva adonha pasi. Ndopandakamhanya ndikabva ndanokinura dhoo. Ndakinura dhoo kudaro, apa ndiro ndainge ndatosuka nechekare. Ndikabva ndatanga kuridza mhere. Vana nevavakidzani vakauya vachimhanya vachibvunza kuti kochii. Iniwo ndainge ndisingachagoni nekuchema. Ndakangorarawo parutivi rwake ndichichema ndichiti murume wangu kana murume wangu. Vanhu vakaita mubatanidzwa. Ndokubva patsvakwa transport akaendwa naye kuchipatara, but by then munhu kwainge kusisina, ainge atotisiya. Saka murume wangu akafira mumumba. Mushure mekunge murume wangu ashayika, ndakaramba ndichienderera mberi nerudo rwangu naBhegi. Bhegi uyu akazotsva akatsvira mumba, ainge ava kushanda kumaruzevha. Handizivi hangu kuti chii chakanyatsokuitika, but ndakazongonzwa zvichinzi akatsvira mumba usiku. Haana kukwanisa kuda kuburitswa nevanhu nekuti pavainge vachida kumuburitsa, hanzi moto wacho waibva wawedzera kuti ngandu, kuita sekunge painge paine munhu ainge achidira petrol mumoto. Haana kutonyatsokuonekwa zvakanaka because akatsva beyond recognition. Iniwo ndakazobuda muZimbabwe ndokubva ndachizouyawo kunoku kuUK. Ndava kutotyawo kesi yekuti zvimwe kuda murume aikwanisa kuzondimukirawo ngozi. Nhasi ndine 61, ndine makore 61 years ekuberekwa. Ndinogara muno muLondon, but rugare handina. Pose apo pandinotarisa mwana wangu ndinonzwa mwoyo kurwadza, uyo wandakaita baba vacho pavainge vari kuDRC. Mwoyo unorwadza. Iye anongofungidzira kuti murume wangu ndivo vainge vari baba vake, asi hatozvizivi kuti sandizvo. Chinondirwadza mukoma ndechekuti unozvidana mwana uyu nemutupo usiri wake. Ndikuda kungobvunza kubva kune vedare renyu, kunyanya vaya avo vanoti ivo vanogona zvechivanhu, vanonzwisisa zvechivanhu, please ndibatsireiwo. Zvose izvi zvandakaita mukoma, kuti ndakauraya murume, I know kuti ingozi, there is no two questions about it. Ko panyaya yemwana yekuti handikwanisi kuti ndinge ndichimuudza chokwadi nekuda kwezvikonzero zvangu, hazvizomukanganisi here uyu, because mwana kana ndinoti kana ndakamutarisa ndinoona kuti mwana ari very violent muzviito zvake zvose. Handizivi kuti violence yake ingava iri violence inenge ichikonzereswa here nekuda kwekuti ndakaita kuti ange achizodanwa nemutupo usiri wake. Handidi kumuudza nekuti ndinotya kuti kana ndikagara ndamuudza, then it means kuti relationship yake nevamwe vana inokwanisa kuzokanganisika. Ndakangoti zvinofanira kungogara zvakadaro, sezvo ari mwana haafaniri kuti ange achiziva kana anything, but zvinondishungurudza mumwoyo mangu.
ndinozvipa mutongo wakaomarara nekuda kwezvandakaita izvi. Ndararama kwemakore akawandisa ndakaputira secret yakaomarara kudai mumwoyo mangu, ende zvava kundikanganisa. 2 years ndichangobva mukusvika muno muUK ndakatomboda kuzviuraya. Ndakatotenga mushonga wekuti ndinge ndichizoisa mujuice ndinge ndichifa zvangu, nekuti ndainge ndiine hope dzaindityisa dzandaigara ndichingorota. Saka ndaiva ndiine mumwe murungu uyu wandaidanana naye. Ndakati ndabva kubasa ndokubva ndaviga mushonga uya muzasi mesink. Iyewo ameno kuti ainge achifunga nezvezuva iroro akabva ati ainge achida kugadzira sink, ndokubva asangana nechibhodhoro chiya akangochitora ndokubva achizoenda nacho kugaraji. Ndakazotaimira apo paainge arara ndokubva ndachizoenda kukicheni kuti ndinge ndichinwa mushonga uya ndikaushaya. Pandakazomubvunza after a couple of days ndokubva andiudza kuti ainge akaisa mushonga iwoyo mumakabhod emugaraji. Ndakangoenda ndikanoutora mushonga uya ndokubva ndaurasa, because ndakaona sekunge it was a sign from God, a sign yekuti nguva maybe yainge isati yakwana yekuti ndinge ndichizofa. Hama dzangu, upenyu hwandiri kurarama upenyu hwakaoma, kurarama uchiziva kuti wakauraya munhu, kunyange nepandinenge ndisina kuona chingava chiri chipoko chake, but mupfungwa dzangu ndinongogumisidzira ndava kuona zvimwe zvinhu zvinenge zvisipo, zvisingatombo exist, because ndinenge ndingori nefear yekuti ndichaona chipoko chemurume wangu apa boyfriend yakatsvira mumba. Nechakakonzeresa kuti ange achizotsvira mumba handitozivi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma ngazvo vedu we pakaipa. Hanzi ndiri kurarama, hanzi ndakazvipa mutongo we-life sentence chaiyo nekuda kwezvandinogara ndichifunga mupfungwa dzangu. Ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana chimuri sei zvenyu? Pandakauya kuAmerica ndaifungidzira kuti ndaizogara forever kuno without a visa status. Manje hey, hazvisisina kumira zvakanaka, kumba hakuchadzokereki zvekudaro. Muri sei zvenyu mukomanashe? Please post my story makavika kuchitupa changu. Name Samson randashandisa paghost account. Ndakauyawo kunoko ndichangoti muna 2006. Ndakasvika kuno kuAmerica ndainge ndiine visitors visa. Ndakagadzirirwawo mapepa awa from amai guru vemusikana wandainge ndichidanana naye. Vakati kuti unge uchiuya kuno hunge watouya kuno on invitation. Ndauya kuno mukoma ndakazoita musikanzwa vasati vandibatsira, so as to have my legal stay sorted out ndiri kuno kuAmerica. Makore acho atakauya mukoma vanhu vakawanda vainge overstayer, wotongosiyana nazvo, wotongoshanda uchitongorarama zvakadaro. Saka ndakasiya musikana wangu kumusha. Zimbabwe yainge yakaoma, vakati vainge vachida kundisimudzira. Ndakaitawo dzungu because musikana uyu aibva kudzinza rekwanyamande, vanhu vainge vaine mari yakawandisa. Saka ndakazomukanganwa ndauya kuno ndokubva ndanzvenga ndikazagara pamba pandainge ndichigara. Ndikati ina handichadzokeri. Ndainge ndava kudanana nomumwe musikana ainge ari muzimba achindinyepera kuti mapepa ake bho tichazoita marriage of convenience. Izvo ainge azvitori nawo anything. Ndakabva ndawana basa rekushanda mumawarehouse. Saka zvataita taishandisa maID eumwe munhu, mari ichitouya, upenyu hwaitofadza. Ndakakanganwa kuti visa rangu mukoma rainge raexpire, rainge ratoexpire, zvinhu zvainge zvichazochinja in the future. Ndakazvidza ndikati America yakakura, ndiani anonzviziva kuti ndiri munhu. Makore akapfuura ndikabva ndachizoroora ndikava nevana vangu vatatu.
zvizvarwa zvemuno ndikatenga motikari, but ndainge ndichishandisa zvemukadzi. Saka mukadzi wangu uyu iye kunyange ndainge ndiri muAmerican but mapepa handina kuda kumbofambira. Mukomanashi makore acho iwawo zvainge zviri nyore kusati kwava nana Trump, but iko zvino zvimanje mukoma I missed a lot of opportunities yekuti ndike ndichigadzirisa zvose. Mukomanashi dambudziko nderekuti ndakaita dzungu. Pakange paine mikana yakawanda yekugadzirisa status yangu muna 2012 2014, asi ndakati mari yekubhadhara malawyers yakawandisa, regai ndinge ndichitotenga hangu motikari itsva. Ndikatenga Ford. Ndakaona vanhu vakauya kumashure kwangu vachigadzirisa mapepa avo, ini ndichingoti zvichaita mangwana. Ndakakanganwa kuti muno muAmerica kana usina mapepa unongogara ungori visitor. Ndakararama upenyu hwekungohwanda. Pese pandaiona polisi ndaitongonzwa hana yangu ichirova. Pose pandaienda kuairport kunosiya shamwari ndainzwa ndichidikitira kutya border patrol kuti ichandibata. Asi 20 years makore akapfuura ndichipukunyuka ndikabva ndaita comfortable. This was a big fatal mistake. Zvese zvakazoshanduka mukoma pakapinda vaTrump muofisi. Ndo pakatanga kunzi vanhu vasina mapepa muno vava kuda kupinzwa busy. Second term ndo vakabva vachizouya vakajamuka. Ndakati ndichibuda mangwanani ndichienda kubasa, ndakabva ndaona motikari dzeBlack dzainge dziri padhuze nepagedhi. Vainge vasiri polisi yemunzvimbo asi avanoti ma-ICE agents. Vatori nefile rangu rose kwandinoshanda, kunodzidza vana vangu, uye zvekare vanotoziva kuti ndakapinda riini muno muAmerica. Ndakatiza neback door ndikasiya mudzimai wangu nevana vachichema. Nhasi uno mukoma tava kupinda muna February. Ndiri kutogara kune imwe motel isingazivikanwe. Ndinototya kana kubatidza foni yangu. Handichakwanisi kuenda kubasa, handichakwanisi kuona vana vangu. Upenyu hwandakavaka kwemakore 20 huri kupwanyika sekunge girazi radonha pasi. ICE iri kunditsvaka kuti ndinge ndichidzoserwa kuZimbabwe, deportation, nyika yandakapedzisira kuona kudhara. Chiri kunyanya kundirwadza mukomanashi ndezvekuti vana vangu ivo havatombozivi Zimbabwe, havazivi Shona. Vachasara nani kana ndikabatwa nhasi. Ndiri kurwadziwa neupenzi hwangu hwekunzvenga mutemo kubva muna 2006 ndichiti zvose zvichaita bho. Mazuva ose ndinongogara ndichingotarisa mumawindo ndichimirira knock ngevanhu ava. Ndine 46 years, handina chandiinacho kuZimbabwe. Handichatozivi kuti kwedu ndinofamba sei kana ndasvika muHarare. True facts mukoma, ndatokanganwa ini. Ndinongoonera Harare pamaFacebook kuti kwava nanaTrababalas. Handizivi kana ndikasazorasika ndikasvikapo paTrababalas pacho. Ndiyo nyaya yandinayo. Vanoseka-seka izvenyu, but hanziseka urema kana wafa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoguma hazvo vedu we. Ndakavabvunza kuti saka mudzimai wenyu hazviite here kuti ange achikubatsirai? Ivo vakabva vanyora vachiti yes of course mukoma, hakusi kunzi mudzimai wangu akandiramba. She is trying by all means, but apa tose tiri vaviri tiri kutotya kuti anogona kuti zviya akapiwa good response tobva tachizonzi tinofanira kuti tinge tichienda kunosubmita whatever, then ndobva ndasungwa because vanhu vakawanda vari kutambura iyoyo. So right now ndiri kutya kana kuita any appeal or anything, maemail anongopinda zuva nezuva. Ndiri kutya kana kubuda kuti ndinge ndichifamba. I just hope kuti vaTrump vachangomuka vakafa so that nyika inge ichidzokera payainge imbori. Ndo imwe message iyo vedare yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section kana kuri kunzwo munenge muri kuAmerica kana muine zvamunozivawo zvinogona kuvabatsira
please let us try to help him mucomment section. Uye zvekare nevamwe mukoma vaya vari kuDubai vari kuti kana ndichida kubuda muDubai ndingabudawo sei. Hanzi ndichibva muDubai ndoda kuendawo kune dzimwe nyika kwekuti ndinokwanisa kunoshanda. Vakati havasi kuda kudzokera kuZimbabwe. If you still remember that story yandakaverenga nezuro yamukoma vari kuti basa rakapera nekuda kwehondo iri kuitika ikoko. Saka ngativapei zvekare information mucomment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.